Dumela bakulu, the nyaya meditation is back kungemsana. Muri Zimbabwe ndadzoka ndine nyaya yandasangana nayo pa Africa Beautiful Orun vakanyora vakati SADC makes its move. Four SADC secretariat representative are in Zimbabwe to meet disputed President Emmerson Mnangagwa. Highly placed sources within government say the SADC officials arrived in Harare last night and will meet disputed President Emmerson Mnangagwa today. We understand the president will be informed about the fresh elections in Zimbabwe resolution. They have the date. The sources say we do have it on good authority that SADC has since finalized the holding of fresh elections in Zimbabwe. They are now at a stage where Zimbabwe election stakeholders are now being notified before they go public. We also have it on good authority the SADC officials will also meet the main opposition leader in Zimbabwe, Nelson Chamisa, on Thursday before they leave Harare for Gaborone on Friday. Our sources, our political science professor based in Florida, says the opposition in Zimbabwe should start sorting itself out as fresh elections in Zimbabwe are coming. It's important to note that SADC has not changed its position on Zimbabwe elections. Those were serious flawed. SADC now wants to resolve this political crisis in Zimbabwe. It will be a shame if these fresh elections come and found the Zimbabwe opposition in sexes and sevens, he said. Mawana ya muri Zimbabwe ndo vakomana ve Africa Beautiful Run vari kutaura nyaya vatotanga vadzoka vari kuti SADC manje yakatumira former officials vari mu Zimbabwe kuti vataure nyaya vasangane na President Emmerson Mnangagwa, asi vataura kuti vane chokwadi chekuti vada kutaura nawo nyaya dzekuti paitwe fresh elections mu Zimbabwe. Muri Zimbabwe I am the nyaya meditation ndenda nguva ndakangodzifambira nyaya idzi kuti tidzibate nekuti ndogara ndichizvita kuti mushonga wepropaganda kuexpose kuitira kana vachinyeba mangwana tese tisazorasika munozondipupurira kuti nyaya meditation akatry kuzvivheneka zvenyaya izvi. But inini ndakatarisa nyaya iyi chinhu one chete chazondishungurudza chikundinesa panapa ndechekuti ndambonge ndiri pamawebsite eSADC nechichi andakuona zvangu vachinzi 4 vanhu ivava vapinda muZimbabwe kuti vaite zvinhu izvozvo. But I'm not sure kuti vanhu ava vapinda private in Zimbabwe. Unzopinda private nongopinda pai airport nekuzara kwakaita ngirini airport majournalists mamwe avatobve pa airport pacho dzinongobuda nyaya idzi amene kana kuti vanenge vasvika pakati peusiku kana kuti vadzikira kuchiko airport ipa vachinzi kana vapinda neborder ibhazi. Muri Zimbabwe I am the nyaya meditation ndendadzifambira ndakuya zvangu kuya kunopikisana nevanhu, but tiri kungotaura kuti nyaya yacho ida kuonera maside maviri nekuti fresh elections dzinenge dzichitaurwa dzinenge vachinyora idzi tinenge tichitodzida baba takatozvimirira kuti dai zvikangoitika nerimwe zuva pamwe Zimbabwe inganaka ingapembererwa.